So very stupid, we murume mukuru zvakaita izvozvi. Who do you think you are? Unoda kumisidzana neni kumisidzana neni nekuda kwe $200 ye round chaichaya yausiri kuda kubhadhara. Unongoda kumisidzana neni pese pese uchimisidzana neni ndiri mwana wako. Unoda ndirova ndiri mwana wako. Sidushi remunhu. Ozviite futi kona ndinokutira mvura inopisa. Kauno famba uchitaura kuti mwana azwana wako nokudira mvura inopisa ndinoipwanya pwanya mota iyi mbwa yemunhu tera kufamba uchishira nyika yese uchizadzwa paFacebook murume mukuru 857 uri kambwa kemunhu undirekode utumire vanhu vekumba kwendo zvavanokutuma zvekuita sembwa izvozvo iona kurohwe ime ndirove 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 mbwa yemunhu. Unataura kuti ndinondirova ndakabata mwana. Ungandi zvuva ndakabata mwana. Ukauraya mwana wangu neita sei? Zimhondi remunhu. Enda unogadzirwa njere idzodzo. Ndakakudzwa kuti une PTSD iwe. Mukae munhu. Umbate futi mwana wangu. Undibate futi ndiine mwana wangu one zvandichakuita iwe. Unofunga kuti you are invincible, untouchable. Umbondi bata futi zvawandiita pandine mwana wangu. Uzviite futi. Ndakabata mwana wangu. Iyeye wandataura kuti hazi mwana wako iye. Uzviite uone kuti how will I defend myself? I've had enough of your bullshit. I tolerated chihure chako iwe. 40 women munhu one. I stood by you. Kumira newe nyika yese chikuyanika uchizadzwa zvepa Facebook and I stood up with you. Ukapedza zvokatanga chimwe chihure nanavimba I stood by you. Naso wakuda kutanga kundinyambaira uchindinyambairi. I told you never loved me. I'm the woman, only woman who stood by you. But waifumurwa nevamwe vese you don't deserve me. Ndakakudzwa kuti panapa haundidzinge. I will just leave. Because chipedzisira uchandigira zvirwere nezuva waitaura kuti hey my phone kune my phone 4 nema phone 6 57. I used to respect you, but when you show up, I need a pambe than any man who have lost my respect. Urimbuka, uzviite futi. Uone kuti ndokuita sei. Kauti uzviite futi, uone ndozviita sei. Ugoudza sisi vako. For my son, I would defend my son from a pedophile like you. I would defend my son. Because you know, anyarara because you are a... Irove. Mukae munhu. Unotaura kuti ndinondirova ndakabata mwana. Ungandi zvuva ndakabata mwana. Ukauraya mwana wangu neita sei? Zimhondi remunhu. Enda unogadzirwa njere idzodzo. Ndakakudzwa kuti une PTSD iwe. Mukae munhu. Umbate futi mwana wangu. Undibate futi ndiine mwana wangu one zvandichakuita iwe. Unofunga kuti you are invincible, untouchable. Umbondi bata futi zvawandiita pandine mwana wangu. Uzviite futi. Ndakabata mwana wangu. Iyeye wandataura kuti hazi mwana wako iye. Uzviite uone kuti how will I defend myself? I've had enough of your bullshit. I tolerated chihure chako iwe. 40 women munhu one. I stood by you. Kumira newe nyika yese chikuyanika uchizadzwa zvepa Facebook and I stood up with you. Ukapedza zvokatanga chimwe chihure nanavimba I stood there da kutenda sei ndotatsinga stand ndichishungurudzwa mumba muchishungurudza muno ndotatsinga stand yamuti ndichishungurudza muno. So very stupid iwewe murume mukuru zvawakaita izvozvi. Who do you think you are? Unoda kumisidzana neni kumisidzana neni nekuda kwe $200 ye round chaichaya yausiri kuda kubhadhara. Unongoda kumisidzana neni pese pese uchimisidzana neni ndiri mwana wako. Unoda kundirova ndiri mwana wako. Sidushi remunhu. Ozviite futi kona ndinokudira mvura inopisa. Zvaunofamba uchitaura kuti mwana azwana wako nokudira mvura inopisa ndinoipwanya pwanya mota iyi mbwa yemunhu. Tera kufamba uchishira nyika yese uchizadzwa paFacebook murume mukuru 857 uri kambwa kemunhu. Undirekode utumire vanhu vekumba kwendo zvavanokutuma zvekuita sembwa izvozvo. Iona kurohwe. Ime ndirove. Ndirove. Ndirove.